mukuwasha wangu chikuwa chikuti vatora mwana wangu achiri nepasina vanhu kuti vanotonga ngadayani vana 6 achitora mwana wangu akabatira mumba mangu ini ndimakanga kaisa kumapurisa vakadano nimutaurirana mukuwasha Ukidanana wakadana makari chokwadi muda kufuma ndi chokwadi muda kufuma yangu Fuma ya muda kuwasha unyaka ini vamoti zvaakabvisa chete akabvisa igumbeze nenjira jira rachena akabvisa mamitazi asina kukwana atisandeka mushando hakuna chimwe chaakazodipo chaakazobvisa saka ndoda pamari zvirehwa zvaamai ndaunge ndakagara navo pasi nehama dzavo kuti vanoda zvakaita sei zvinoziva panoroorwa munhu zvangu inini kana zviri zvangu inini sababa wemunhu zvirehwa zvangu pazvirehwa zvangu ndoda mari inokwana ita 550 toya mbudzi dzomushonga paakauya nemachira yake akauya nembudzi dzomushonga 2 toya pane mombe unonzi mukono wemasungiro mwechete mombe dzedanga ndoda 7 yeumai aiwa inosvitsvaga zvayo ndo nyaya iripo makore acho aiwa aiwani mukuwasha wazvinzwa amai hameno pazvivereketo zvaamai vane hama dzavo vanogona kunotaurirana navo right wanzwa zvikudiona tezvaro zvinoda 550 mombe dzedanga 7 mbudzi 2 nemasungiro 1 moto ya pavo nesutu kuona kuya kudaisowa ini handiti zvangu zvokuomesera munhu ndinonzwa ndichirwadziwa nokuti ini ndiri mukuwasha vavamwe vanhu asi ndikange ndichipeuka mukati manatedza rangu ndichizviita muda suti yakaita sei hai iri yesuti inini handitengere nokuti paani nguva yachoka ngandiperi mari ngandipe 1000 aratijese ndofunga zvasara kuna mai ndodoti vawane mukana wogara nehama yavo amaitaura zvomukuti ndareda kutokumbirawo mundibatsirewo nokuti handisati pamusoro yechanamiro inini handisati ndaudza mwana iyeyo wakatorwa mukwasha ndiwo kutanga takatoitwa kutovanikidzana pamangu ndiini ndichibva kuchipatara ndakabatsirwa nedare nechangamiri nekuti handisati ndaroodza mwana iyeyi ndiwo kutanga mukwasha wechipiri aiwa kana zvinetsa hapana zvinzwa mari chokutanga mutemo uyu ukauzva kuti kana ukatongana nati zvakadari naizvo vanosimudzwa kadari mutombo wakavanaamuda mari kuiparadzekunosima chechipiri ufanira kutsvaga pfuma yavo unotsvaka pfuma yavo ukona munhu asikadari dambudzika mabasa izvo zvinenge batana handikwanisi kundiwana mari yatokuti indifanira kuti handina muntu andira consent ndingaenda kumira ndibvemasikura kuona saka ndaenda kunda ndarugara nasekuru ndikuwashaya kuda pfa mundafaisa ndine afekti andoshanda ndizvaini ndinogone munhu saka ndakadzika itendo ndisina kuti ndaita mari ndokwanisa kuti ndizozobva kona mbuya but ndikakundikulira dhimbu raiwandisa
ndiri kwashoko kusengerera bizama kubata isina matambudziko akawandisa Vaikuroera vaikuroera vanhu vavira aiwa ndina problem nono zvakafanana amene atinge tinakumba kuti unakumba varwara waenda sina kubetserera sei ndishobudisa mari ndishokontributa panyaya iyo ndazvabvisa kunokwera yakumba vakabva palastini ndina problem nawo regaiti judgment yacho iri pazvinhu zvavo zvavataura Number 7, 550 and put the 2 nesutu. Oh, baba, ambaye watoto wote ndani. mombe 7 vanapata mangani ane 6 vacho 3 vamwe vakurasa mumwe wacho ndandizviva takaita ndikuti vakafa vacho mutanga waberekwa ngambo rubhaafeka hospital ward wish 2 akafanana naye manzi ndinekutirira muberekwa rubhaafeka hospital anasvika tu vakafira hospital sezvaonovanga noatatu matwins 2 nesikana vakaita matwins hatiyaverekona kuti 2 muzvingo matwins munhu wavo saka pamati 3 ngati 2 right vakatorwa kumutero wamwari vangani 3 pa2 vamuti dzakanga dziri mvura dzakaparara but tinongoisa 2 hatizoisa 3 muzvingo right 32 vapei handiti right wani aitorwa kawira manzwa here zvakaita ndiri kuti inini matwins hativerengi nekuti 3 saka tadzova kuti 2 matwins ne 1 vaenda 2 mazvisiza tiri kuti ava 2 vakafira kuchipatara dzanga dziri mvura but kana akafaira akufamba dzanga dziri mvura dziri 2 uchinonzi kuti isusu pamwe dzangataura kuseka mombe dzamuri kuwana imini mombe 2 handitika right iyoyo dzinodanga 2 ndokutoronga judgment makutoni 2 dzedanga yomai yemasungiro dza 4 manzwisisa Mai, eu masugiro. Mai no masugiro. Zakwana dzakati. Apo pataurwa kuti panyero zvese zvakachitaurwa zvimwe zvese zvinana zvireverere zvese nemusama zvinoenda pachinhu machite nesuti suti yanzi 1000 munhu anokodzera kutaura mwana wako kuti 1000 but hazvisi kuzvinzwa mari yerusambo nezvimwe zvese zvireverere zvamaisenda 1500 kuroora hakupedzi musi mumwe chete kuzvinzwa unoya ndichana mushana uchibhadhara uchiroora chakanaka kugara zvakanaka navo wazvinzwa manzi panyaya ndonosaina next mirati ndosvikawo ndaida kuti ndiedze kubatsira akanga nondoda kufunga omuendesa kwangu auya kuteerera vakadzanira vanenge saka neipapo utsika dzevanhu varume vekwangu mwanakomana wangu inini waanimira kumusha ari kutaura neni achiti amai ndoda kuti mukwasha mhosva akapara mubhedha waakarara mukamubata inini handikuti vana vangu ngozi yemini iri kuvana vangu mukwasha ngabhadhare chii mubhedha uyu muchiri wapenyu munani munyarikari pamberi waiwe yanavako wemuzukuru wako pano maprivate talk andisingagoni kutaura kana unomushedza ukarana ikasounonza rinonzi bonde novakuruta tapedza nonosena uone ndamutsvaga